Davira ipa izwi rake. Vanorara mumoyo mucharapiwa, Davira ipa shoko ra Jehova. Uyai murape nguva ichiripo, chivimbai naye Jehova. Davira ipa rukoko, rukoko rwa mambo samatenga. Apo anodaidza Davirai, Davirai pa izwi rake. Davirai pa rukoko, rukoko rwa mambo samatenga. Apo anodaidza Davirai, Davirai pa izwi rake. Kufa kwevachene kunofadza, nekumuka kwavo kuchene. Nyangwe totambura pano pasi, tichafara naye mponesi. Tinoshuwa kuzofara, nenindimire pachiso cha Ishe. Voonana vasina kumboonana, vachifara naye mponesi. Kuchene kunzira iyoyo, ichafamba naivo vachene. Vachienda iko kudenga, kunofara naye mponesi. Tinoshuva kuzofara, nenindimire pachiso cha Ishe. Voonana vasina kumboonana, vachifara naye mponesi. Rejoice, we'll be rejoicing when we meet in the heavens above. We'll see our
Manera Kanaka Sangano Genera Mwari would like to once again welcome you to our evangelistic campaign with Pastor Betera. Today we have been joined by a group of beautiful mothers, Naririre. I'm sure you have heard them singing 2 beautiful songs. I will once again invite them to give us our second song. The voice you will hear after the song is from Pastor Betera. Be blessed. Ilanga lesabata masilitokozele izibuye inkosi walibeku Jesu ukuthi siphumule masilitokozele ilanga lesabata masilitokozelele ilanga lesabata lingcwele limnandi lilethu kuphumula uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa lesabata inhliziyo ilangazelela ilanga lesabata udiniwe wena udabukile na toli sabata upumule masilitokozelele ilanga lesabata lingcwele limnandi lilethu kuphumula uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa lesabata isabata elimnandi lingcwele kithi lilethu kuphumula uJesu wabona ukuthi siphumule toli sabata upumule toli sabata upumule toli sabata upumule. Good evening, church. Welcome to our series, Bible study series, Come, Let Us Reason Together. You are welcome, our online viewers. Toda ukuchingamidza mese nevana, thank you so much for coming. Nas tiripa episode number 4. Episode number 4 pa Bible study series yedu, Come, Let Us Reason Together. Tirikuramba chishansa Bible. Lesson yedu anasiri kuti kugadzirisa zvinetso zveupenyu, but paine question mark kwekupedzisira kwacho. Kugadzirisa zvinetso zveupenyu question mark ndo chidzidzo chatinacho mukati mezuva ranhasi, kugadzirisa zvinetso zveupenyu. Tinoida kunzwa kuti Bible riri kuti kudii, Bible rinoti kudii patinosangana nezvinetso zveupenyu. Pana Numbers chapter 25 from verse 1 and 2. Numbers 25 verse 1 inotiyo panapa. Zvino vaIsraeri vakagara paShitimu. Vanhu vakatanga kuita upombwe nevanasikana vaMoabhi.
nekuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvevamwari vavo. Vanhu vakadya vakafugamira vamwari vavo. Ndo pabudira ari kuita Bible. Zvikanzi vanhu vaIsraeri pavaenda kuKenani vasvika paShitimu, Balaam muprofita wenhema anga ambotraya kuvakesa and he had failed. Ndobva akonfesa kuti zveshuwa mwana waMwari haaroyeke. But he came up with a brilliant idea yekuti Mwari uyu kana muda kuti mumuseparate nevanhu vake, hatifurirei vanhu vaMwari vagone kuita zvinobohwa Mwari. So when they conceived this idea, maMoabites women who were scantily dressed vakatanga kuita infiltrate makemse kwaIsrael, vachivainvita kuti potai muchiuya kwatiri kuita maworship services edu. Saka Bible riri kuzokonkluda kuti zvakazoitika ndezvekuti vanhu vaya vanga vachinzi havaroyeke, when they trod on forbidden ground, vaenda kusiri kubvumidzwa kuforbidden ground kunonzi naMwari musaende, hanzi vakatanga kuita upombwe vachiparticipata mumaceremonies aiitwa nemaMoabites. Chii chakabva chaitika pavaita maceremonies aya? Ukaerenga na Psalms 106 mapisarema 106 vesi ya 28 inoti vakazvibatanidzawo naBhaari Piori, vakadya zvakabayirwa vakafa. So maceremonies aiitwa paBhaal Peor, there were ceremonies dedicated to the dead, zvine chekuita nevakafa. But you guys, you know, church maakuzviziva kuti vakafa havana chavanoziva. Munafa anenge atofa. But behind vakafa, Satani anoshandisa nzira iyoyo kuti tigone kumupa worship, achiuya akazvidisguisa sevanhu vakafa. Saka they participated in these ceremonies. So when they were participating in these ceremonies, Psalms 106 iyoyo, ukaenda pa verse 37, inoenlarge pfungwa yekuti vakabayira vakafa. Pa verse 37 inenge yakuti zviro kwazvo vakabayira mweya yakaipa. It's very correct. Why? Because vakafa. So when you are participating in a ceremony, it is dedicated to the dead. Vakafa havapo. But maceremonies aya anoshandiswa naSatani as a way yekuti isusu tiparticipate, but behind vari kuita unge vakafa inenge iri mweya yetsvina. So by so doing, vanhu vaya vanga vachinzi havaroyeke. If you continue reading Numbers 25, pakazofiwa close to 25,000. Sei Mwari atsamwira vanhu vahamboprotecta kuti havaroyeke? Avatsamwira because vazoenda vakanoita mingu nema-evil spirits. Vamingla nema-evil spirits havo, vazviita vachifunga kuti vari kuitira vakafa. Saka vatopedzisira vaane ma-evil spirits amongst them. You remember in our last episode, takaverenga isusu from the book of Corinthians, tichiona kuti Mwari haadi. Even Leviticus, if you read Leviticus 19 verse 31, iri clear, musava nehanya nemasvikiro, musava tsvake even vavuki, nekuti vanokusvibisai. Kusvibisa kuri kutaurwa neBhaibheri haisi dheti yepaskini. Mwari ari kuti masvikiro nevavuki, expertise yavo ndeyekuita unge vari kutaura nevakafa. But vakafa havako. Are you following? Chiriko chiri kuita unge vakafa mweya yetsvina. Saka pavari kuita communication vachiti tiri kuita nevakafa, Bible riri kuti vari kucommunicata nemweya yetsvina. Saka iwewo paunoenda kumuvuki, paunoenda kusvikiro, uri kuenda kumunhu ari kushandiswa nemweya yetsvina. By so being part of him, uri kunzi unosvibiswa. Chiri kusvibisa apa mweya yetsvina. The Bible is clear. I don't know kuti totsanangura sei chechi yaMwari, our viewers. This issue is very serious. Mwari haadi kuti tiparticipate in these things. When we read 1 Corinthians chapter 10 from verse 14-8, naizvozvo vadikani vangu, tizai kunamata zvifananidzo. Ndobva yati paverse 15, ndinotaura sekune vanhu vakachenjera. Mukombe wekuonga watinoonga nawo harizi ropa raKristu here, nechingwa chatinomedura hauzi miviri waKristu here. You remember we discussed this text. Pataiti isusu, patinoita Holy Communion muchechi,
waini inoshandiswa ndo same iri kumashops, grape juice yai. Chingwa chinogadzirwa chia, anyone can prepare the same kind of bread kumba kwake. But akaitira kumba kwavo, otenga the same grape juice kumba kwavo. There is no way yatinoti asangana neropa raKristu. Tinoti asangana neropa raKristu, akaita ceremony iri kuitwa towards that. We expanded it further tikati, munhu akazvicheka nenzara, obva apaisa Vaseline pari kubuda ropa, akazvicheka nereza imeni, oisa Vaseline pari kubuda ropa opagadzira. Hazvina kana problem. But akanochekwa nen'anga, semureza yemushopu mumwe chete, yomucheka n'anga, kuti ropa risabude, poiswa futi same Vaseline. Zvinosiyana effect, because paenda kun'anga pane ceremony iri kutoitwa in those simple things. Are you following? Saka ndo pari kunzi tinosviba sei tikaenda kumasvikiro nevavuki. Patiri kuparticipate ari kuita zvinhu zvake. It's no longer munhu wamunoziva wepa next door. Matoo muprocess nemuceremony inosvotesa Mwari. Maybe tiri pavakafa, it would not be fair kuti timjambe ndisina kumenshena about unveiling matombstone. It is something chakunge trendy, chakuita unge chiri mufashion, something like that. And you know what, Church yaMwari? There is nothing bad kuti pataviga hama yedu paoneke kuti apa ndo patakaviga mukoma. Whether taisa plaster tonyora, kana tapenda, kana taita dombo riya regranite tombstone. Hapana problem, because ndo same dombo rekutoti every day tichenda kutown unotaona akaurongedzwa pa side road. Haana kana effect matombo aya vachakwesha nemagrinder vachidaro, hapana chiripo. But that same stone mukaritora moisa paguva, hapana futi problem. Asi mukaritora moisa paguva, moita ceremony yekuunganidzana, meaning yatosiyana. Yatosiyana, ukana yakufonerwa tete vari kuUK kunzi toda kuzisa tichana, because patine tiri kumusha tikaviga munhu, purpose yekunyora kuti born, died, tonyora zita rake, dzimwe nguva inotosara ichipedziswa nemabhirida. Vamwe takutodzokera kudhorobha, anongopiwa chimuti, oti naimi tonyora kuti apa, anongonyora zviri very fast. Hapana ceremony yatinoita, tinoita tomudzimotikari, vamwe takudzokera. Dai tichidaro patombstone, zvakajeka vanhu vaMwari. Kungoti bhirida ari kumusha, ndoenda netombstone nepickup truck yangu, ndomupa simende, ndoti isa dombo iro plaster. Hatidaro manje. Tinokwekweredzana tese, yet tiri kuti kuiswa kwedombo nekuisa zvidhina nevaplaster guva tonyora, purpose imwe chete kuti tizive pataviga hama yedu. But sei mimi wakanditarisa munokwekweredzana kunoisa dombo sekunge muri mabhirida? Sei muchita t-shirts amunotonyora ekuratidza kuti muri kuita a function for that? Sei natete vanotorwara nemoyo vari kuAustralia munotovafonera, tata hatingaite tisina kukuzivisai, tingori vana tichaneisa dombo paguva rehanzvadzi yenyu. Sei muri kuita seceremony? Tizai munosviba nazvo. Tiri kutotaura chokwadi. Purpose yetombstone naisa chidhina, nevangotora rimwe dombo vorisendeka pamusoro peguva, imwe chete kuti tizive pakavigwa hama. Saka imi mukatora tombstone richiita kunge rine mamwe mameaning, Mwari haafare nechinhu chakadaro. Ndozviri kutaurwa zvikanzi verse 20 ya1 Corinthians 10, kwete hama dzangu, ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Unonotorana nemweya yetsvina nazvo. Saka challenge payave ndepapapa. Bhaibheri riri kuita kunge ravharisa kumasvikiro nen'anga, kuti uko hakuendwa, uko kwavhara. But because munhu agara ari religious, unoita sei? Isaiah 8:19 inobva iti, zvino vakati kwamuri bvunzai masvikiro nevavuki,
vanorira nevanoita zevezeve. Ko vanhu vaMwari havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Tobvunza vakafa pamusoro pevapenyu here? Saka Bhaibheri riri kuti tikavhara kwemasvikiro nen'anga kuti uko hakuendwe, option inosara ndekuna Mwari. But Satani anozviziva manje kuti muda unyepera ngwara-ngwara. Anotozviona kuti nyaya yemasvikiro yataurwa. Vanhu vakawanda vari kupota vachisvotoka vachitiza vachienda kuchechi. Haaite give up kuti maenda kuchechi obva asiya makadaro. Chii chaanoita Satani? Anoenderera pamberi achikuteerai. Deuteronomy chapter 12. Toda kuona taa kuchechi. What is very important kana tauya kuchechi? Deuteronomy 12, I will read from verse 1 to verse 4. Ndizvo zvakatemwa nezvakatongwa zvamunofanira kuchenjera kuti muzviite kunyika yaunopiwa naJehovha Mwari wamadzibaba ako, kuti ive yako mazuva ose amunogarako. Munofanira kuparadza chose nzvimbo dzose apo ndudzi dzose dzamunopiwa naJehovha Mwari wenyu padzaishumira vamwari vadzo pamakomo marefu nepazvikomo nepasi pemiti mitema yose. Inoenderera mberi. Munofanira kuputsa chose shongwe dzavo nekupisa matanda avo ekunamata nawo. Mutemewo mifananidzo yavo yakavezwa kuti muparadze zita razvo panzvimbo iyo. Regai kuitira Jehovha Mwari wenyu saizvozvo. The Bible is now saying, taafuratira zvemasvikiro, tauya kuna Mwari, toda kudzikinurwa, pane zviri kunetsa. Kunanatsika mutanda kwarambidzwa, masvikiro arambidzwa, n'anga dzarambidzwa. Hanzi mauya kuna Mwari muchida kubatsirwa, be very careful kana matiro kenyu. Because munogona kuti zvamatiza kunoku munowana zvakumirirai uku. Zvikanzi saka chii chinodiwa pakunamata? Zvikanzi pamunonamata chekutanga, God is concerned neenvironment pari kunamatiro. maCanaanites pavainamata vaigadzira zvimashongwe, vomisa zvimatanda, vomisa zvimaidols zvavaiveza, and they liked kuita maworship services avo vari pasi pemiti mitema. Saka zvikunzi naMwari, imimi kana mauya kuchechi, chitizai zvaishandiswa nevahedheni pavainamata mweya yetsvina. Make sure kuti muri kuona zvinhu izvozvo ende muri kuzvicherechedza. Saka chii chinoda kuti chibva chaitwa pakadaro? Akabva avayambira zvika, number 1, hatidi vanhu vanoshandisa shongwe, zvimatombo zvinomiswa kumberi, o maidols. Hatidi futi vanhu vanoitira machurch worship services vari pasi pemiti mitema. Mwari anga aramba zvese izvi. Why ari kuramba? Ari kuziva kuti unogona kufunga kuti watiza kunoku, but kwauri kuenda wosvika zvinhu zvakakumirira zvakare. Even Mwari atsanangura arambidza kudaro. VaIsraeri vaakuKenani, ndoda kuti muone zvarambidzwa zviya izvi. Todaenda kuna madzimambo echipiri chapter 17 verse 9 nevhesi ya10. Inzwai ndichiverenga verse 9 nevhesi ya10. Vana vaIsraeri vakaita pakavanda zvisina kururama pamberi paJehovha Mwari wavo. Vakazvivakira matunhu akakwirira mumaguta avo ose, kubva pachirindo chevarindi kusvikira paguta akakombwa. Vakazvimutsira shongwe nematanda ekunamata nawo, nematunhu ose akakwirira, nepasi pemiti yose mitema. Ndozvinhu zvavatoudzwa kunzi muchienda kuKenani, be careful. Munganotadza kuimba, motadza kuparidzirana, I am not offended. But please, mumeke sure kuti pamunoita zvechechi, musamise zvimashongwe. Haikonai kuisa zvimatombo, haikonai kuisa mufananidzo, and make sure muite worship service muchishandisa miti mitema. Inonzi miti mitema neBible. Bible riri kureva evergreen trees. Evergreen trees. Munguva yevaIsraeri Hosea achiprofita, vanhu vanga vasiya Jehovha, vaakushandisa miti mitema. Inzwai pana Hosea chapter 4 verse ya 12. Vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo, vanoziviswa netsvimbo yavo, vanobayira pasi pemiti mitema inoti iyo pazvikomo nepamakomo ese akakwirira. Misi mitema yavaishandisa ndeipi? Iri kubva yanzi muCyprus, nemiOak, nemipoplar, nemiterabim. Miti iri kutaurwa ichechi
ndo miti yekuti kunorthern hemisphere, unoinzwisa language yandikutaura northern and southern hemisphere. Kunorthern hemisphere kune miti yekuti throughout the year haiome, haidonhe mashizha. Saka muchihedheni chavo nguva iyoyo vane zvavaiasociata, vopa miti iyoyo simba. Yeta ane simba ndiMwari. Saka maworship services evahedheni vaiaita vachishandisa miti iyoyo yakaita semucyprus nemimwe yakadaro. But kuno uku kusouthern hemisphere tine mitiwo yedu isusu mitema isingadonhe mashizha. Mucyprus ezvino waakuno tinawo futi kuno, ndo miti yavaishandisai. Not only mucyprus, kuno uku manje tine miti yakada kuita semuchakata. Ndo kuno kusouthern Africa muti wekuti haudonhe mashizha. Throughout the year muchakata unenge uri green, even kuine drought. Saka Mwari anga atopa warning because aiziva chitsotsi chinoitwa naSatani, kuti munogona kufunga kuti matiza mwetsvina kumasvikiro mosikoita zvechechi, but munouya kuchechi makatewa kare. Saka pari kunzi miti yakaita semichakata. Ndeipi mimwe miti yamunoziva kunoku iri evergreen? Nukwe, tsanga. Tsanga dziri green. Mimwe futi yamunoziva ndeipi? Mikonde, cactus tree. Mikonde yese. Muchaona iye zvinezvi kune vanhu vari kuti hatiite zvechivanhu. Asi ukaenda pavanonamatira Mwari wavo panenge pakadyarwa mikonde, panenge pakadyarwa nukwe netsanga, zvekuti vari kuita kunge vatiza mweya yetsvina kwairi, but kwavauya kwacho vasvika vakagarirwa futi. Why? Nekuti havana kucherechedza Bible. Romans 10:2 yobva yati ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari, but havaite nekuziva, kungonamata. But saka maona Bible study series yedu tiri kuti come let us reason together. But kandimbokubvunza ichechi, waenda kuchechi, kumberi kwechechi kune muparidzi, ona kwakadyarwa mikonde netsanga nenhukwe negavakava. Ndoda kumbobvunza zviri kubatsirei panyaya yekunamata? Because mukadyara mumango tinoti mukuzoda mango nemumvuri. Muda kuzowana mumvuri kuitira zuva rikapisa nemumango. Ko chimukonde ndechei panonamatwa? Hamubona kuti sei takati come let us reason? Zvinhu zvekuti munhu akasvika grade 7, zvinhu zvekutaurwa neBhayibheri izvi unozvibata. Munhu akasvika grade 7 unoiandastenda nyaya kuti nhukwe netsanga negavakava zvinodei pari kunamatwa, hazvipe mumvuri, zvakangodyarwa kumberi. Ndezvei? Let us reason together. Ndezvei? Saka you would find kuti Mwari anozviziva kuti munotiza uko, momhanya kumachechi, mofunga kuti machechi anobatsira, machechi emweya anotigadzirisira zvinonetsa. Yeti uchitongosvikapo panobva pakuudza kuti ari kugadzirisa ndiMwari here kana kuti ndiSatani. Panenge paine all the features dziri kunongedzera kuti haazi Mwari. Ezekiel ndoida chapter 8 verse 15 inobva yati ndoda kuratidza uone zvimwe zvakaipa zvinoitwa nevaIsraeri vachifunga kuti vari kunamata Mwari. Verse 16 inobva yati ipapo akandisa mumweya rweimba yaJehovha yaMwari. Kwakanga kuina varume 25, hanzi vakanga vari 25. Hanzi vanga vafuratira temberi yaMwari, zviso zvakatarira kumabvazuva. Vakapfugama vachiti tiri kunamata Mwari, but Bible rabva rati vakanga vachinamata zuva nekuti vanga vakaringira kumazuva. Ivo vaiti tiri kuita chechi yekunamata Mwari, but Bible riri kuti aiwa kavarume, kana muchinamata Mwari muBhaibheri ndakataura handizvide kuti chechi every day munotouita semutemo kuti munhu wese ngaatarise kumabvazuva. VaHedheni vane zvavaizviitira zvinonongedzera kunamatwa kwete kwaMwari akasika. Saka Mwari ari kuti imimi pamunoungana chechi, chiregai kuita mutemo wekuti kana taakunamata magariro edu ngatitarisei kumabvazuva. Mwari anonamatwa wakatarisa chero.
Kana zvaitika musi wekuti wakatarisa kumabvazuva, no problem. Kana kuri kunorth kuwest, no. Asi ukava mutemo wekuti kana matiro kedu tinotarira kumabvazuva, paita problem. Kugadzirisa zvinetso zveupenyu. Sei tiri kuti nyaya iri kuenderana? Iri kudaro nekuti imimi vamwe imimi vanenge inini tine pfungwa yekufunga kuti kana matiro ikako kane simba kupfuura zvinotaura Bhaibheri. Vazhinji vedu vanotiza kuchivanhu nerombo rakaipa tiri kuitwa mauya nechinamato ichi chegavakava, neicho chinamato chinoti munhu wese ngaatarire kumabvazuva. Very unfortunate. Deuteronomy 13 toda kuiverenga pavhesi yaDeuteronomy 13 kutangira vhesi 1. Ende tinei chitoti vanhu ava vaprofita vaMwari. Vhesi 1. Zvino kana muprofita kana murota akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika chaakataura kwauri, asi oti ngatitevere vamwe vaMwari vawanga usingazive, ndozvikutaura Bhaibheri pana. Usateerere mashoko ake, usateerere mashoko emuprofita uyu kana muroti uyu, nekuti Jehovha Mwari unokuedzai kuti azive kana muchida Jehovha nemwoyo wenyu wese. Zvikanzi ikokoko kunenge kuine vaprofita uko. Hanzi saka zvazvinoita maende zvekuti pamunoendako hanzi ndiMwari ari kutotitesta kuti genuinely tinoda Mwari here. Hanzi ari kutitestawo. Hanzi tikaenda kwacho kwakaitwa mukonde kunenge kuine gavakava rakadyarwa nenhukwe, hanzi panobva paita muprofita otaura chinhu chinoshamisa, chinhu chacho chobva chaitika. Hanzi neBhaibheri pakadaro musamuteerere. Even matoona kuti zvaataura zvaitika, reason ndei? Zvaitika asi ari kuratidza kuti haasi kunamata Mwari wekudenga. Hanzi saka inini Jehovha ndiri kukuedzai kutesta kuona kuti munoda Mwari here kana kuti muri kuda kungoshandirwa. Kana muri vekuda kungoshandirwa, anobva ataura chinoitika. But paari kushandira pacho pane indication iri kuratidza kuti hapana matwe Mwari. Saka question inobva yati, pakugadzirisa zvinetso zveupenyu uchaenda here panoitwa zvinoshamisa asi pachiratidza kuti hapana matwe Mwari, kana kuti uchaiginowa woita zvinodiwa naMwari? Ndosaka maona tati kugadzirisa zvinetso zveupenyu question mark. Unenge uchigadzirisa here? Bhaibheri ratoti vanoita zvinoshamisa, but vari kuita zvinoshamisa vari panonamatwa kwete Mwari. Iyo nyaya yevaprofita iyi inzwai pana Mabasa 13. Kutsimbidzira pfungwa yekuti Satani ari kuziva kuti tiri kutiza kumasvikiro uye tiri kumhanyira kumachechi, especially kwatinoti kune mweya. Saka inzwai pana Mabasa 13 vhesi ya6. Paul paaita mamissionary journey ake, vasvika paisland yainzi Cyprus, pane imwe haba painzi paPaphos. Ndo pavari kunzi vasvika paPaphos vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema. Muri kuona kuchinjana kwematerms acho, ing'anga but ari kunzi futi muprofita wei. Kureva kuti Satani atori ready kune vanhu handa kunyepera kunge makangwara-ngwara vanoita kunge zvinonzi matiza zveung'anga, but musingadi Mwari, muri kuda kungoshandirwa chete. Pakadaro Satani anochinja n'anga dzobva dzaita vaprofita venhema. Zvikanzi yaive n'anga asi ari muprofita wenhema. Kana muchida kuona kuti muprofita wenhema, vanhu vaMwari, kun'anga kunoshandiswa chii? Kunoshandiswa hari? Ndodzoshandiswa. Iye zvino kuvaprofita venhema kun'anga kuine hari, iye zvino kuvaprofita venhema kune hari. Hari dzekuchechi bedzi dzinozongoiswa jira rewaiti, pataive kuchivanhu dzinoiswa jira dema. Hani muri kuona kuti chinhu hani? Ndosaka ndiri kuti inzwai vateereri, come let us reason together. Apa kana wakasvika Grace End zvatiri kutaura izvi zvinobatika. Idi zvinobatika kana wakasvika Grace End zvatiri kutaura kuti kuchivanhu yaingova hari ponzi jira dema, kuchechi iri kungori hari yaane jira rewaiti. Wega unotoona kuti pane chitsotsi chiri kutambika panapa. Deuteronomy 16 vhesi ya
21 inoti usazvimisire matanda ekunamata nawo emuti upi neupi parutivi rwaatari Jehovha Mwari wako, uye usazvimisire shongwe inovengwa naJehovha Mwari wako. Mwari ari kuti kudi so common and popular these days kuti panonamata unoona pakaitwa hipi yehari, hipi yematombo. Hanzi naMwari ndinozvivenga. Iwe hakuna kuita nharo woti but ndaenda kunobatsirwa. Hakusi kubatsirwa, uri kunyudzwa wese. Mwari haafarire zvinhu zvakadaro. Hosea 8 verse ya 12. Ndakavanyorera mashoko ane zviuru zvine 10 emurayiro wangu, asi vanoti ndezvevatorwa. Muri kuona chiri kukonzera noise yese ndechekuti patinoverenga mavhesi aya neshoko raMwari, vamwe vanobva vati siyanai naro bhaibheri rakauya nevarungu. Ndozvitaurwa naHosea kuti shungu dzaMwari anga anyorera kuti munhu wese akugona kuverenga asvika grade 5 asvika grade 7 azive zvinoda Mwari zviri mubhaibheri. But nerombo rakaipa manje zvinobva zvanzi ndezvevatorwa nderevarungu. Saka tobatsirika sei? Please let us reason together. Ngationesane izvi, because uchishandisa bhaibheri uchiverenga hauzomboende kunopfugama pakadyarwa gavakava. Uchishandisa bhaibheri hauende kunopfugama pakarongwa hipi yematombo, because bhaibheri rinenge rakuchenjedza kugadzirisa zvinetso zveupenyu. Jeremiah chapter 6 verse ya 14. Vakangopodza vangare vanhu vangu zvishomanana vachiti rugare rugare, izvi hakuna rugare. Vakapodza shoko vangare vanhu vangu vachiti kudi izvi hakuna chii. Jeremiah iyoyo 23 pa 25 yobva yati ndakanzwa zvakarehwa nevaprofita ava vanoprofita nhema muzita raMwari, vanoprofita vachiti kudi ndarota hope, ndarota hope. Iwei yekudistracta ye. Saka inzwai manje ini gandidzikise voice. Tererai cheche. Munhu akasvika grade 7 ukaverenga zvataverenga kuna Jeremiah, haugoni kutsotswa nemunhu achikuti my sister ndine hope dzandakakurotera. Unenge wangwaraka, unenge kutozoti ndoti muriya rakarehwa nebhaibheri. Hanzi vanenge vachiti ndarota hope, ndarota hope. Saka tine mubvunzo manje wekuti saka kana vanhu vari vaprofita venhema, ko sei vanhu vachiramba vachienda kwavari? Ndokweseni yatoda kupindura. Kana vari vaprofita venhema, why is it vanhu vanoramba vachienda kwavari? Chekutanga mhinduro yacho, vanhu hatisi kuziva kuti panyika pane nhamo. John 16 verse 33 inoti ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Panyika tinotambudzika, asi tsungai mwoyo, Jesu akakunda chii? Saka chekutanga chinoita kuti vanhu varamba vachienda koka kusaaccepta reality inotaurwa naMwari kunzi panyika pane suffering. Itori fact yeupenyu yekuti izive kuti panyika panotambudzikwa. Saka haikuona kuti iwo kana wawirwa nematambudziko, James 1 verse ya 2, hama dzangu muti mufaro bedzi bedzi kana muchiwirwa nemiedzo mizhinji. Haikuona kuti wawirwa nedambudziko wofunga kuti inyaya inoda kunobvunzira, because bhaibheri ragara ratokudza kuti panyika pane maproblems. Saka chekutanga chinoita kuti vanhu varamba vachienda kusaaccepta fact iyoyo yataurwa naMwari. Chechipiri chii? Pastor vaitaura nemunhu zvikanzi ndogara kuno kuBhowera, but iye zvino ndiri kuHarare kuWaterfalls. Ndinamatirei pastor about mweya inoteera ropa nemadzinza nemazita, ndinamatirei muvenga anyare kubva zuva ranhasi. Muri kunzwa here request inoya kuna pastor? Ndinamatirei because kune mweya inoteera ropa nemadzinza, ndinamatirei muvenga anyare. Saka ukatodzwa parequest iyo panotokuratidza kuti no, munhu uyu haasi kutonzwisa mashandiro emweya yetsvina. Ndiani akakuudza zvinhu izvozvo?
Pastor vanga wakubvunza munhu kuti ndiani akakudza kuti uri kuteerwa nemweya yemaropa, yemadzinza nezvakadaro. Iye ndobva apindura zvika ndevamwe apostol. Ani muri kuona zviri kuitika panapa kuti dzidziso yekutoti unoteerwa nekuti uri wemutupo wakati nezvakati hazvitotsigirwe nebhaibheri, but azviudzwa naapostol nemunhu akaita sena. Mukuona ndiri pamberi penyu kudai, handifaniri kukuudzai zvinhu zvinopesana neshoko raMwari. Saka chiri kuita kuti vanhu varamba vachienda ikoko ukanzi kune ropa nedzinza nemazita ari kukuteera, zvazvinoreva unobva waudzwa kunzi hazvigonekwe nebhaibheri, uye ndikubatsire. Saka muchiona kunoramba kwakazara. Imwe rizini ndei inoita kuti vanhu varamba vachienda kuri kurambidzwa naMwari, vachifunga kuti tiri kunogadzirisirwa zvinonetsa zveupenyu. Zvakazarwa 21 verse 8. Asi kana vari vanotya, nevasingatendi, nevanyangadzi, nevaurayi, nemhombwe, nevaroyi, nevanonamata zvifananidzo, nevanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva remoto rinopfuta nesuferi, ndirwo rufu rwechipiri. Emphasis yangu iri kuti kana vari vanotya. Chimwe chacho chiri kuita kuti tiende kunorambidzwa naMwari ifiye. Tinotya, tinovhundutsirwa. Vanomboona mafirimu aya emhuka, muchaona kuti shumba ikadzova, mara nemhembwe dzakaunganapo, pane dzinotoita mistake yekumhanyira kune shumba, dzavhundutswa, dzatya. Saka in this world Satan ndo zvaanoita. He is like a rolling lion. Akadzova, vanhu vakawanda because of fear tiri kutomhanya kune enemy, but tichifunga kuti tiri kugadzirisa zvinetso. Ndaitaura nemunhu ndobva atsanangura ndikati ndazvinzwa mwanangu, zvikanzi it's spiritual since last week Thursday. Zvikanzi chiri kundinetsa kubvira last week Thursday. Ndikati chii? Zvikanzi kumusha kwedu kune vanhu vakaromba vari kundishandisira those things, and my younger sister got sick, almost died. My elder sister went to another church and they prophesied that I see your sister almost dead, and you should pray hard because the spirit of death is hovering in your family. And my mother is not around. He went to church on Sunday and they prophesied that they want to trample on my life. Murikuona kuvhundutsirwa kuri kuita vanhu vari kuratidzwa guva, ndiri kuona guva mberi kwenyu. Kunzi it's like kumba kwenyu kunaka. Hakuna anotaura zvekuromba mubhaibheri. Zvaitaurwa kare pataienda kun'anga. Ukaona zvichitaurwa izvino zvinotaurwa nevaprofita venhema. Saka hapana kugadziriswa kuri kuita nyaya vanhu vaMwari. Zviri kutowesenwa. Why? Tiri kuenda kuri kurambidzwa naMwari. Tiri kuenda kuri kurambidzwa naMwari. Saka vanhu vanoenda vachida kubatsirwa. Ndo zvimwe zvinoita kuti varambe vachienda. Vari kufunga anongaiti pastor, zvinetso zveupenyu izvi pastor kazvinoita kuti usimuke. Ende anenge achifunga kuti arida kubatsirwa, but inzwai manje, ukada kubatsirwa nekuri kurambidzwa naMwari, Ezekiel 14 verse 10 inobva yati vachava nemhosva yavo, zvakaipa zvemuprofita wenhema zvichaenzana nezveunobvunza kwaari. Hanzi same offense mumazisa aMwari, iwewe waenda unobvunza newacho ari kukubatsira. Because ndakanzwa mumwe achiti pastor, inini zvekuti ashandisa simba ripi handinei nazvo, chandinongoda kuyambutswa. Ndotemu yaakashandisa, hanzi chandinongoda kuyambutswa, zvekuti simba nderaMwari kana nderani. Saka Ezekiel 14 manje iri kubva yakutsiura kuti enda unoyambutswa ikoko, but zvakaipa zvemuprofita wacho newe same. In other words, Mwari ari kutika hauna excuse yekuti ungoti chandoda kubatsirwa. Munhu akasvika grade 7, verenga akaunzwe mabatsirirwo anoitwa vana vaMwari. Sei uruda kuti accepta kuti I am ignorant. Ziva zvinodiwa naMwari. Let us reason together. Ndo zvinotaura Bible. Inzwai pana Ezekiel. Awerenga Ezekiel 21. Pane nyaya inotyisa iri ipapo inoitika even mumazuva ano atiri kurarama. Verse ya 21. Teererai zvakanaka. Nekuti mambo weBhabhironi akanga amire pamharadzano dzenzira
pakuvamba kwenzira mbiri kuti abvunze nekuvuka, akazunungutsa miseve, akabvunza terafimu, ndokucherechedza chiropa. The king of Babylon, Nebuchadnezzar, chechi yaMwari, paanga ari kuataka manations, akasvika parodi padzaiparadzana, imwe ichienda kuEgypt, imwe ichienda kuJerusarema, because aive muhedheni. VaHedheni vaitenda kuti tinotungamirirwa nevadzimu nevari kumhepo. Saka asvika pamharadzano dzenzira mbiri, vaive nezvavaita. Akatora miseve yake, ndobva vauraya mhuka, ndobva vatora chiropa. Saka vatora chiropa, vari pamharadzano vaibaya-baya chiropa, vobvunza kuti nhai vari kumhepo, toenda nekurudyi here kana kuti toenda nekuruboshwe? Zvaiitwa nevaHedheni izvi, hachizi chinhu chinoitwa nevekuchechi. Ukaona uchienda kuchechi kwaunonzimukira kuseni, wonomira pamharadzano dzenzira mbiri. Saka kunyika yedu manje munoziva kuti tinoita sei? Isemu nyaya yaiitwa namambo weBhabhironi, but kunoku manje hatishandise miseve. Unonzi enda unoya netsono. Unonzi enda unoya netsono, because chavaidira miseve achibaya chiropa aiti ndiratidzei kwekuenda kwandiri kunokunda vavengi. Saka context yedu manje unonzi enda unoya netsono. Maybe kandidzokorwa noMwari. The reason why pastor vakati this Bible study series is entitled Come Let Us Reason Together, vari kufungidzira kuti nekuwanda kwaita education munyika medu, mastrides ataita dzihurumende dzichibatsira kuti almost everyone asvike grade 7, zvachifanira kumeka sense kuti shuwa kuchechi kunonzi uya netsono, chechi kunonamata kuchechi, endikura kuchechi wonzi uya netsono. Musikuona kuti mega ipapapo pane panenge pari kune, ndikushandoti guys, inzwai chechi yaMwari, kuchechi wonzi uya netsono, kuchechi tsono, kuchechi. Wega unotoona kuti pane zviri kuitika panapo, pane zvinenge zvichitoitika ipapo. Ende ukaitarisa nyaya yachona, ndo panotangira nyaya inotaurwa Romans chapter 12 verse 19 ekunzi ndoda kumutsividza, go back to sender. Vanoti uya netsono, inzwai, ndakambofamba ndichiona zvine zvichiitika. Vanoti uya netsono, unogona kunzi nyora zita, ndiani wacho wonyora zita kuti nditete, wanyora pajira wonzi tsono idzi, baya pajira ipapo pawanyora zita ratete. Ende kukuradza kuti zvine mweya yetsvina, wabaya kudaro, uchibaya netsono, kubaya netsono, wobaya netsono panonzi pajira pacho, wobaya netsono, kuti dyu netsono wobaya kudai. Munozero kuti tete kwavari kumhondoroko, wabaya netsono iyoyo, unogona kutozwa kuti maiwe ndabayiwa parutivi. Kuroya kuri pachena kwauri kudzidziswa, unonzi uya netsono, baya pajira panyorwa zita remunhu. Ichechi rudzi inonamata ichidaro. Hazvimo muBhaibheri kuti go back to sender. Mwari anototi kutsiva ndekwangu, chii chaunoti unodzosera? Uri kuitwa muroyi pachena. Sei pawabaya netsono, iye ari kubhulawa, ari kubva anzwa achibayiwa parutivi? Hakuna chechi yakadaro. Inyaya dzemasvikiro nen'anga dzatransfewa ndobva dzauyiswa kuchechi. Mwari haada, hapana kugadziriswa kwezvinonetsa zvemusha nenzira yakadaro. VaKorinto vechipiri chapter 11 verse 13 inobva iti nekuti vakadaro vaapostora venhema, vanobata nekunyengera vachizviita sevaapostora vaKristu. Naizvozvo hazvishamise kunyange naSatanivo anozvishandura ozviita semutumwa wechiedza. Vanhu vari kuita kunge vari kuita zvechechi, asi havasi vekwaMwari. Muri kuona kuti chiri kuita kuti voisi rangu rirambe richiva hashi richikura, inyaya yekuti tiri kuendako tichifunga kuti tiri kunogadzirisirwa zvinonetsa. Vanhu vazvidisgaisa. Ende ukatemira vanhu votoenda, patinoendako kazhinji, ndoda kutaura nemi chechi, patinoendako vashoma vanoti ndiri kuenda kuchechi, vanoti ndoda kumbonobatsirwa kana ndoda kumbonoshandirwa. Pfungwa iri kutiendesako kuti ndiri kugadzirisirwa zvinonetsa.
Saka kapfungwa ikako Satani akakaona kuti hamudi kunamata imi, chamuri kuda kubvisirwa maproblemu. Saka akatransferya timu rake raive kunoko, ndobva askoriti dzi kunoko. Mbiya dzaive uko ndobva dzauya kuno. Machira matema aive uko ndobva tauisa ewaiti kuno. Pamaita michakata muchita mikwerera, muchita nemasvikiro pasi pemichakata, michakata yacho ndobva yauiswa kuchechi. Yamubestridge inenge yakunzi muti wemubestridge, zvese ndobva zvauiswa kuchechi. Saka hapana kubatsirwa kuri kuita vana vaMwari, but zvinhu zviri kutoita wese. 2 Corinthians chapter 6 verse 17 inobva iti, saka budai mavari vanhu vangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vana vangu. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Hatibveiko, hatibvei. Siyanai nezvinhu zvese zvinopiwa kuya. Ende kana inotoona kuti chinamato ichi hachisi straight chinoita kunge chinobatsira, vanotokupa chinhu bedzi. Hamukona patichapedza service kudai, tinobva tatoti Mwari akukomborei tosangana mangwana, munotongobuda muenda. But chinotokuradza kuti panenge pane problem, ukaona chinamato chinoda kukubatisa tunhu, usasiye kakati, uri kuzvitorerei? Because chaitika pataive kuchivanhu, pataingonosvika pabira paya, taibva tauya pane timu yemwe yetsvina. Saka Satani akazoona kuti uko hamusuda kuuya uko. Saka zvinoshandiswa uku zviya zvakauiswa kuchechi. Saka unogashidzwa izvozvo, machira, matombo, tsvimbo, marabha benzi, matombo, hari, mabhatani nemikaka. Inzwai, manzwa pataverenga paya vaKorinde, yati patinoita chirayiro chatenzi, tiri kushandisa grape juice iri ordinary, but patinoita muchechi inochinja yova ropa raKristu. Ende tinotobuda tichitsasangana neropa rani. Munoziva kuti mukaka uya watinodyisa sadza, uchinoutenga kushopu kana kutakishopu, unotobika sadza nevana vodya. Bandoda kuti muone kuti zvine masimba ari kuseri mukazviita kuri kuchechi. Ndaitaura nemumwe munhu zvaitwa kuri kuchechi. Usho aitaura vanhu vanoita zvekuhaka kana kuti zvekuprofita seni, ndozvaitaura munhu. Ndiri umwe wanoita izvozvo, munogona kundibatsira here? Ndikati Mwari akukomborei kana muri kuti hamuchada. Munogara kupi? Ndobva vatsanangura ndichibvunza kuti zvakatanga sei zvamaita. Pane zvesei zvandichada kuti ndibatane kwazvo handichada. Ndikati zvakatanga sei, zvikanzi ngirozi iri pandiri ndeyekurapa vanorwara. Muri kunzwa here language yaya? Yadzoka kungirozi kwataitaura kuya. Zvikanzi ndine ngirozi iri pandiri inorapa vanorwara nekuuka ikoko, asi handichada. Ndibatsireiwo ndibude mazviri. Ndoda kuti muone patati mukaka. Ari kuti ndine ngirozi iri panani? Saka mupfungwa dzedu tikanzi ngirozi tinofunga yaMwari. Yeti zvakazarwa 12 yakatoti hokoyo nyika nekuti mweya wakaipa waburukira kwauri. Saka vararika ngonzi ngirozi harisi fair. Ngapatsanangurwa nzi yaMwari here kana kuti yaSatani. Saka vari kuti hanzi ndine ngirozi iri pandiri inorapa. Muri kuona kuri kubva masimba. Ndobva ndabvunza ndikati zvakatanga sei kuti ngirozi inorapa ive pamuri? Ndaikurukura nemunhu waMwari ye. Zvikanzi handichada, ndoda kubuda munani? Mazviri. Ndikati zveshuwa munofanira kurasa zvese zvamaishandisa, then mobva mauya mobhabhatidzwa. Zvikanzi hoi maita basa, ndichaedza nepandinogona napo kuti ndibhabhatidzwe. Ndikati zvakatanga sei kuti ngirozi yaSatani yekurapa iuye pamuri? Ndakabva ndaclear. Handauda kuti vasara vachifunga kuti nekuti kurapa vofunga ndezvaMwari. Muona chitsotsi china Satani. Munhu akanzi arapwa havaasosiete naSatani, vanofunga kuti kurapa ndiMwari always. Saka vaKorinde ati Satani anozvishandura oita semutumwa wechiedza, zvekuti nekuti parapwa munhu mupfungwa dzedu tinobva tati kurapwa kungaitwe naSatani.
Saka ndaida kuzova kuti ngirozi yaSatani yekurapa yaive pavari yakauya sei. Zvika ndakadirwa mukaka ndirimo. Mukunzwa zvaitaura? Ndakadirwa mukaka ndirimo. Vakandisimbisa vakati chiita basa. Ndipo pandakatanga zvekuti ndave neshavi iroro rekurapa. Muri kuona here kuti chii chake mukaka watinoisa mutii, mukaka watinodyisa sadza, pawakadirwa munhu ari mudziva wakachinja meaning yawo. Semumukaka wemutii watinotenga kutakshop, ukautenga semutakshop woenda nawo wodirwa uri mudziva, pari kuitwa zviri beyond zvaunoziva. Wakadirwa mukaka. Siyanai nekubatiswa tunhu. Vakorinto vechipiri 6:17 yati saka budai pavari, musabate zvinhu zvine tsvina. Uri kupiwa matombo yei pakunamata Mwari? Unoda mvura yei pakunamata Mwari? Mazai ndeyei pakunamata Mwari? Where our online viewers, mazai ndeiko pakunamata Mwari? Matombo ndei? Budai musabate zvinhu zvine tsvina. Andogona nyaya vaprofita enhema Jesu akaidzokorora pana Mateo 24. Akavaudza pachena akati chenjerai murege kutsauswa nevanhu. Pavhesi 5 yaMateo 24. Ndobva aidzokorora futi zvika nekuti vazhinji vachaya nezita rangu achiti ndini Kristu. Itori warning iri muBhaibheri. Vhesi 11 Jesu ndobva adzokorora futi akati nekuti vaprofita vazhinji venhema vachauya vachitsausa vazhinji. Haana kugumira ipapo pavhesi 24 ndobva adzokorora futi pana Mateo 24 zvikanzi nekuti vachamuka vana Kristu venhema vachitsausa vazhinji, tarirai ndagara ndakuudzai. Iwo uri kuona nyaya iri kuramba ichidzokorwa 1. Ngwarira vaprofita venhema, ngwarira vaprofita venhema, ngwarira. Uri kudirei kuita headache? Kuna akazonditi chechi zvikanzi but pastor, ukanzwa Bhaibheri ichiti vaprofita venhema kureva kuti kune vechokwadi. Ndikati zvikanzi saka pamwe unozoziva sei kuti uyu ndewechokwadi? Ndikati uri kudirei kuzvipa hard time yekutsvaga wechokwadi iwo waudzwa kunzi kwakazara venhema? Ukanzi parodhapo ukafamba nepo usiku pari kupondwa vanhu, hauite nharo kuti ndakapfuura nepo nezuro handaumbopondwa vanhu. Munhu akangwara ingoavhoidha rodhi yacho. Handino kuchenjera. Haurambo uchita nharo kuti ndakapfuura nepo handina kupondwa vanhu. Avoidha rodhi yacho. Avoidhai zvine chekuita nawaprofita. Uri kudirei kuita hard time yekuzotsvaga kuti uyu ndewechokwadi? Iro Bhaibheri rapa ample evidence yekuti when we're in the last days, ngwarirai vaprofita venhema. Munhu akangwara unobva ungozudza kuti Mwarika ndibatsirei, ndoda kuponeswa, but iyi syllabus yevaprofita out. Wogara uri free. Ndo zvinoratidza kuti munhu akachenjera. Inzwai panyaya iyoyo. 1 Timothy 4:1. Tinoda kukonkluda nyaya iyi. Muone kuti kwatinoti tiri kunobatsirwa, tiri kutoenda kuri wese, tiri kuenda kumweya yetsvina. Zvino mweya unoreva pachena, 1 Timothy 4:1, kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda. Munhu anga achifamba zvakanaka, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Hamuna kufollowa? Munhu anga achita zvakanaka, chamudhisiva mweya yetsvina. But mweya yetsvina ingirozi. Panguva dzinouya vanhu vachatsauswa pakutenda vachiteerera mweya inonyengera. Mweya inonyengera ndeipi? Rabva rapedzisa richiti vachiteerera dzidziso dzemweya yakaipa. 1 John 4:1 inobva yati vadikanwi, musatenda mweya yese, asi muidze mweya muone kana yakabva kuna Mwari. Mapabata kapa haiperere ipapo. Inobva yati nekuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Now tiri kuti come let us reason together. Follow up. Vadikani, musatenda mweya yese, yedzai mweya muone kana yakabva kuna Mwari. Nekuti vaprofita vazhinji venhema zvaive normal zvingadai zvakaita vhesi ringadai yakati vadikani musatenda mweya yese, asi yedzai mweya muone kana yakabva kuna Mwari. Why? Nekuti mweya mizhinji yenhema, but hariti mweya mizhinji.
riri kubva rada kuti uzive kuti mweya yakaipa kana yada kusvikira vanhu inouya muchimiro chipi. Saka harina kuti nekuti mweya mizhinji yenhema yakabudira panyika, rabva rachinja rikati vaprofita vazhinji venhema. Kureva kuti Satani nevatumwa vake vakafunga kukushanyirai kuchechi. Havati dziyapo muvoona kuti uyo Satani uyo, ngirozi dzake, vanouya vobuda vari muchimiro chevaprofita. Wedwe varare kuti profetika harisi rekuvhaira naro mazuva ano. Verengai muone Bhaibheri, harisi rekuvhaira naro rekuti ubva waganza naro kuti profeti. Zviri kutonzi mweya yetsvina ikafunga kukuvhizitirai kuchechi inonobuda iri muna profeti. Saka we should be very careful patiri kuti ini chandine nchingoda kuyambutswa, chandine nchingoda kubatsirwa. Hakusi kubatsirwa, uri kutonyanya kunyudzwa. Why? Because uri kubatsirwa nemweya yetsvina. We should be very careful on this issue. Kugadzirisa zvinetso zveupenyu. Ngatigadzirisei zvinetso in a way inodiwana. Maybe for information kuna vamwe vanozviziva. Mukaverenga Bhaibheri reshona, parinotaura zvekuti muprofita rinoti MUPROFITA. Rinoti PROFITA kuti profita. Yeti kushona hatina silabo inoti pro. Ukaona vara rakadaro mubhaibheri reshona riri kukudza kuti vara iri rakweretwa kune mumwe mutauro. Because dai riri rechishona rainzi MUPU kana kuti MUPOROFI, manje rinoti pro. Even bhaibheri reshona rinonyora kuti PRO. Kukuratidzai kuti vara iri rakumbirwa kune mumwe mutauro, harizi chigariro charo vara reshona. Saka profeti kumutauro wacho chaiwo kwarinobva vara rekuti profeti rinogadzirwa nemavara 2 anoti pro nafemi. Pro zvinoreva kuti wakarerekera kupi. Pakaita mafaction mairi ukanzi uri pro faction yaani, vari kuti wakarerekera kudivi raani. Femi zvinoreva to speak. Saka according to the Bible, prophet zviri kungoreva someone speaking on behalf of someone. Kana ari muprofita waMwari, ari kutaura on behalf of Mwari, imouthpiece yaMwari. Inzwai chechi yaMwari, tarirai kuno, hakonai kuita kunge zvakawo, tarirai kuno, inzwai chechi yaMwari. Muprofita haasi businessman. Prophet imouthpiece chete yaMwari. Muprofita haazi coach webhora. Prophet haaite zvekutambuka kwebhora. Basa rake kana ari prophet kutaura on behalf of God. Muprofita haazi murapi. Prophet haasi doctor. Vara iroro riri kumboreva kuti uri kutaura zvangonzi naMwari taura. We chechi yaMwari. Prophet mubhaibheri imouthpiece yaMwari. Prophet haatange chechi. Verengai Acts 13 verse 1. Now these were at the church that was at Antioch. There were certain prophets and teachers. That's Acts 13 verse 1. Pachechi yaive paAntioch. There were certain prophets and teachers. Zvikanzi ndanani, such as Barnabas, such as Simeon, such as Lucius of Cyrene, Manan, and these were brought under Herod, and even Paul. Pachechi yepaAntioch paive nevaprofita. Muprofita haatange chechi, itori member yechechi. Anotogara aitoriwo member yechechi, ndokudzidzisa kweBhaibheri. Saka patiri kuenda chiti tiri kubatsirwa zvinetso zvinotinetsa muupenyu, kazhinji kacho tiri kuenda kuri wrong. Tiri kufanoteerwa nemweya yetsvina because tinozikanwa kunzi tinoda zvinhu zvinenge zvinoshamisira. 1 John 4 verse 1. Mweya yakaipa iri kubuda pavatendi in the form of false prophets. Iye kana uida kuona kuti pane zvinenge zviri kunetsa, ukaenda kuna 2 Peter 1 verse 12 inobva iti muchiziva chinhu ichi pakutanga, kuti hakuna uprofita
werugwaro ungatongodudzirwa nekuda kwemunhu. Why? Nekuti hakuna uprofita hwakatongouya nekuda kwemunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nemweya waMwari. Ndo zvinotaura 2 Peter 1 verse 20 na21. Zvikanzi paiuya profesi yemubhaibheri, number 1, chekutanga mweya waiuya pavanhu vaMwari votaura vachimutswa nemweya waMwari. Saka requirement yekutanga ndeyekutoti munhu wacho wamuri kuti profeti munhu waMwari here. Munhu zvatutaura wamuri kuti profeti mutidzi yapo. Aimbomirai zvekuti uda kujaja, uda kuti muprofita here. Aiwa, imi tarirai zvaari, tarirai kubvira kumusoro wake nezvese. Uri kutoti hanzi neBhaibheri anofana kuva munhu waMwari. Then ari munhu waMwari, mweya waMwari womumutsa otaura zvinodiwa naMwari. Are you following that? Saka chindiudza imimi, if a prophet speaks on behalf of God, amutswa nemweya waMwari, achitungamirirwa nemweya waMwari, anogona here kukuudzai kuti uyai neThursday ndichakupai chiprofita chenyu. Haagone kudeteraina time. Ukaona achitokuti come on Wednesday I am going to do prophesying, haazi waMwari, because aritoratidza kuti iye ari kuzviziva kuti Wednesday zvichaita. Kana mweya uri kushanda maari uri waMwari, sei ari kugona kudeteraina kuti musi weSunday ndichakuprofitai? Uprofita hwemuBhaibheri vanhu vaMwari vaimutswa nemweya waMwari. Havazi vanhu vaMwari vaiudza mweya waMwari kuti muuye musi weWednesday tiite deliverance. Sei vaiye zvino anogona kutosanonyora flyer kuti uyai on Wednesday we are doing prophesying. Ataura kuti mweya unoda musi weWednesday kuita izvozvo ndiani? Aiwa, come on guys, let us reason together. Nyaya iyi inobatika kumunhu akasvika grade 7. Ngatitaurirane tichishandisa magwaro. Jeremiah chapter 5 verse 30. Chinhu chinoshamisa nechinonyangadza chakaitwa panyika pano. Verse 31. Vaprofita vanobata ushe, vanhu vangu vanofarira izvozvo. Zvino tichaita sei pakupedzisira? Manzwa question iri kupiwa naJeremiah. Hanzi Bible riri so serious kuratidza kuti vaprofita vazhinji variko ndevenhema. Hanzi chiri kutonetsa ndechekuti nyika iri kutozvifarira. Anongona ndichitotaura kudai, kune Mwari kutonditi manje paweekend tinenge tiri tii kwaprofeti. Anongona ndichitotaura kudai. Hanzi Bhaibheri pariri kuti ngwarirai nyika yese nevanhu ezvino ari kudeteraina kuti zvinhu zvinofamba sei panyika maprofeti. Vanenge vachitaura kupolitics, vanotaura nyaya dzeutano, vanotaura mamiriro emaikonomi. Hanzi ndo vaakubata ushe. Hanzi ende nyika dzese dziri kufarira izvozvo. Yeti profeti angori mouthpiece yaMwari. Hanzi saka situation ikadaro panyika tinoita sei? It's a hopeless situation. Jude 12 na 13. Vanhu ava mabwe akavanzika pamitambo yenyu yerudo. Kana vachidya nemi vasingauyi, vafudzi vanozvifudza ivo, makora asina mvura. Inzwai matauriro anoita Jude. Jude iri kuti pauri kufunga kuti ndiri kuyambutswa, pauri kuti chero ndayambutswa ndadaro. Hanzi vanhu vekuti vari kudescribwa maprofita sekunge muri kuita pati yenyu, but pane dombo rakawanda rausiri kuona rinokugumbura wodona. Hanzi mimi pamuri kuti vanobatsira makora asina mvura yekuti hore ikauya muchifunga kuti hore ikungangonaya. Hanzi kusvibira chete ihore isina mvura. Pauri kuti gore rinaya zvinenge zvaita vakatotaura profeti vakati chakati, kanzi hapana mvura inonaya paya, igore risina mvura. Ende inobva enderera pamberi yobva yati mafungu egungwa anongopenga achiratidza nyadzi dzawo, matsima asina mvura. Unozoti ukasvika patsima uchifunga kuti pane mvura, wobva wadzikisa chitini chodzika kuti chonoti pasi ngwendere, unopera simba. Vanhu tanzwa nekudzikisa matini tichifunga kuti chateka mvura, uchinzi this is your year. Vachingopodza vangari vanhu zvishomanana, izvi hapana kana zviri kubatsira. Hapana mvura apa vanhu vaMwari. Hatiitei zvinoita kuti Mwari atikomborere. Dai Mwari akukomborerai pakugadzirisa zvinetso zvemumusha,
pakugadzirisa zvinetso zvemumusha. Ngativei vanhu vanovimba naMwari, hatiteererei zvinodiwa naMwari. Satani akazviziva kuti maproblemu awanda panyika, vanhu maakuzviziva kuti kun'anga kunosvota Mwari. Saka patiri kutiza tichibva kun'anga tichiti taakumhanya kuchechi, Satani ari kungotransferya timu raive uku. Hari dzaishanda kuchin'anga dziri kuuya kuchechi. Miti mitema nemichakata yaishandiswa kuchin'anga iri kuuyiswa muchechi. Vaive n'anga vacho vari kuuya voswekuita vaprofita venhema. Saka ngativei vanhu vakangwara patiri kufunga kuti tayambutswa, tiri kuwesenwa. Mwari anoda kuti tivimbe naye, titeerere Bible. We are reasoning from the Bible. Come, let us reason together. This was our episode number 4. We will continue tomorrow evening in another episode. Come, let us reason together. Patiri kutarisa Bible, zvinhu zvinotinetsa. Bible riine masolutions. Even akasvika grade 7, you will not fail to understand these simple things. Why? It's so clear in the Bible. Please join us again tomorrow as we continue with our Bible study series. Come, let us reason together. God bless you. Mwari ave nemi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nechidzidzo changa chiri pakati pedu. Tine zvinhu zvakawanda zvinotitambudza mukurarama kwedu. Imimi makaisa pachena kuti hamufarire kuti tirambe tichiita nyaya dzemasvikiro nen'anga nanatsika mutanda. Patinoti taakutizira kuchechi kuti tigadzirisirwe zvinotinetsa muupenyu, tiri kuwana takamirirwa nevaprofita venhema. Mune zvakawanda zvamatizarura mukati mezuva ranhasi. Tibatsirei tiavoide pese pacherechedzwa nebhaibheri renyu kuti hapanamatwe imimi. Itaiwo tingwarire nzvimbo dzatinonamata. Tibatsirei tisave vanhu vanongopiwa tunhu twekunamata natwo. Imimi mugonzwa izwi redu bedzi nekurevesa kwemwoyo yedu. Tisunungureiwo pane zvinotitambudza Mwari. Kumbeya kwese kwatinoita inhamo dzeupenyu. But nerombo rakaipa Satani ari kuti directa kusiririko. Kwevhiki rino tidirectei kune solution. Tidirectei kubhaibheri renyu. Muvhure pfungwa dzedu tizviandastende. Chitiperekedzai pataakuenda kumba. Mutitendere tigone to participate again paepisode yamangwana. Come, let us reason together. In your mighty name we pray. Amen. Thank you, Pastor Betera, for such a powerful message. I hope we were all blessed. Thank you all who joined us today. Please do not forget to continue sharing this link so that your friends will also be able to benefit from these messages. I would like to call again Narire to give us our closing song. Have a blessed week. The Lord is my shepherd, no one shall I know. I feed in green pastures, and folded I rest. He leadeth my soul where the still waters flow. Restores me when wandering, redeems when oppressed. Restores me when wandering, redeems when oppressed.
my comforter near. No harm can befall with my comforter near. In the midst of affliction, my table is spread with blessings unmeasured. My cup runneth over. With perfume and oil thou anointest my head. Oh, what shall I ask of thy providence more? Oh, what shall I ask of thy providence more? Let goodness and mercy, my bountiful God, still follow my steps till I meet thee above. I seek by the path which my forefathers trod, through the land of their sojourn, thy kingdom of love, through the land of their sojourn, thy kingdom